vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pachirongwa chedu icho chatinoti domestic issues. So kana muine maproblems awo amunenge muchisangana nawo, munouya nemamessages enyu kuinbox kwangu kuwhatsapp, then you share with me, then I would read maconfessions enyu, maissues enyu panapa. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, vakanyora ivo vachiti, murume wangu akandichita, he cheated on me with the maid and now she is pregnant. Saka ndakabva mukutaura nasisi vangu. Sisi ivo vanoenda kuchechi yenguo tsvuku, vakati zvishoma izvo vanogona kuzvigadzirisa. Zvino handizivi kuti ndongovasiya here sisi vachiita kuda kwavo. Kutaura kudai iye agere pamba pangu, asi ndakamuudza kuti handikwanise kuti ndinge ndichizoiswa pabarika. Ndikati kwete, izvozvo handizvikwanise. Ndomudzinga here? Ongoramba akagara pamba pangu here? I took her in as a family. Ndakamunzwira tsitsi semunhu wekuti haana vabereki, ane mwana wake 1 and aigara achingochema-chema achiti iye mwana wake uyo waakasiya kuZimbabwe anomurwadza nekuda kwekuti hama dzake dzinogara dzichidhimanda mari. Kana akasatumidzira mari, hanzi akatoudzwawo nevamwe vemuraini kuti mwana uyu anotanga kushungurudzwa. Mwana iyeye ari kugara kwasisi vake, but i-cousin sister. Ndokubva ndachizomunzwira tsitsi ndikabva ndati it is okay. I did not know kuti she would end up secretly sleeping with my husband. Ndiri kurwadziwa, handiri kukunyeperai, ndiri kushayawo kuziva kuti ndoitawo sei. Ndinotokumbirawo kutoti Zimbabwe inge ichindibatsirawo kutaura kudai nemurume hatisi kana kutombotaudzana, because mwoyo wangu uri kurwadziwa, uye zvekare pain yacho yekuti munhu wacho uyo waakarara naye ndinogara ndichingomuona on a daily basis. Ndongomuregerera here? Ndomudzinga here? Please assist me. Chakazoita kuti ndige ndichizofind out ndakasangana nemacondoms ainge ari mumapockets ejacket remurume. Ndikamubvunza akati it was a mistake, ainge achida kumapa friend yake. Ndakamuregerera ndikaudza sisi, vakaenda kuchechi vakaudzwa kuti kwete, murume wangu ari kuita zvechihuri, hakuna zvinhu zvakadaro. I then found out kuti ainge aine pamuviri maid uyu, mushure mekunge ndabata mamessages achichema iye achiti wakandipa STI, achiudza murume wangu. So it then turned out kuti it was not an STI but yange iri urinary tract infection. Takaenda kuchipatara naye ipapo pandakazozviziva kuti ane pamuviri. I really do not know what to do. I am trying to be civilized but zviri kundirwadza. Hapana ati azviziva kunze kwasisi vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makakadi zvenyu mukomanashi. So I found out kuti mudzimai wangu akaita ma-DNA test. Akatoendako kuGlobal akanoita ma-DNA test ari ega mukoma. Asi chinondinetsa ndechekuti kunyange ini wacho results acho aripo, handizivi kuti akashandisa chii. Pandakataura naye, mistake yandakaita, ndakangomupa bepa racho iroro results. Ndikabva ndati what is the meaning of this? Akabva abvuta bepa riya akabva amhanya naro akanoriflasha mutoilet, akabva atanga kuseka. Ndakamubvunza kuti is it a matter yekuti you can just laugh, kuti unoenda mwana watinoti takazvara tose, woenda naye kuma-DNA in secret, wanga uchida kuziva chii in secret? Ko mwana uyu dai kwanga kuri kunzi maybe test yacho yakabuda ichiti inini it's 0%, ko iwewe waizo machengeta here results awa? Kasi uno umwe munhu waunofungidzira kuti ndiye baba wemwana uyu. Saka ndatova nedoubt mukomanashi pavana vedu avo vatiinavo. Saka waakatesta wacho is our last born. Naye zvinoreva kuti kudii kuti mudzimai wangu iye anoita ma-DNA test in secret. I think she does not believe kuti that child belongs to me. Ende pari zvino angova munhu wekuti anongogara akati zii kana ndikataura naye. Handizivi kuti inhau yekuti
takanetsana ndikazosvika pakumurova here. So I don't know kuti is she traumatized sezvandakazoudzwa nehanzvadzi yangu kuti kana munhu makamurova iyewo anenge asisina mufaro mumba make because munenge mamutora mukamuita mwana mukamurova. So I don't know chakazoita kuti ndige ndichimurova mukoma. Ndakamubvunza mune zvakanaka kuti naiwe ko maresults awa ari kuti hongu ndini baba, but chakakonzeresa kuti iwewe unge uchienda kunotama testi acho iwawo chainge chimbori chii? Ndokubva aseka, ndikaramba ndakatsamwa, ndokubva atanga kupopota akati siyana neni. Tikabva tatanga kunetsana, ndikati kasi une umwe munhu wawakamborara naye, one thing led to another, tikabva tatanga kunetsana. Please assist me. Is she hiding her own secret? Why did she do this behind my back? Hey, yeah, pari tricky, pari complicated. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndine nyaya inondinetsa mumwoyo mangu. Ndiri mudzimai ndakaroorwa uye zvekare nemurume wangu tine vana vedu vaviri. Saka murume wangu iye akaitawo mwana wemusango, ndikabva ndamuregerera. Chinondirwadza ndechekuti mukadzi wacho iyeye uyo waakaita naye mwana hanzi rainge ritongoriwo hure zvaro remumasvingo. Murume wangu akamboitawo basa rekudhraivha matrack, then ndipo pakabva pachizozvarwa mwana wacho iyeye. Saka now tava kunoku kuSouth Africa, but vanongokomunicata mukoma. Murume wangu anongofonerwa naye mukadzi uyu. She calls for everything, anything mukoma. Anongogara aine ma-emergency chete. Ende chinondirwadza ndechekuti baba vari kuitawo zvekudhraivha muno muSouth Africa. Saka dzimwe nguva ndinozotozviziva kuti vatumidzira mari kuna X uyu. After dzimwe nguva ndazototarisa mabank statements because vanokaveridza kana vakatumidzira mari. He makes sure kuti yavo yepay inongouya mumba yakakwana. Saka idzi dzemadhiri ndo dzavanotumidzira kuna X. Nai zvinhu izvi zviri kuitwa nemurume wangu zviriko here? Ko kana akaita madhiri akabatwa akadzingwa basa? Ndo zvandakamubvunza kuti saka iwewe hure rako rekumasvingo unofungidzira kuti ringazomirira iwewe apa wadzingwa basa? Unofungidzira kuti kwaari ikoko haana here vamwe varume vaanodanana navo? Chambonyanya kukosha pauri chimbori chiko nai murume wangu? Saka anobva atsamwa, dzimwe nguva anobva atoramwa kana kurara neni. Anokwanisa kuita kana 1 week asipo pamba, kana kuri kunzi tinenge takambotaura nezvayo nyaya yacho yemukadzi uyo wekumasvingo. Anotouya mukoma andorara zvake, dzimwe nguva akatopfeka worksuit kana kugeza. Zvinhu zvinondirwadza. Anozoti kana ava kubuda, ava kuda kuenda kubasa, ozorara neni. Mashoko ake ndiwo anondirwadza kuti ndikasakupa unokwanisa kuzosara uchida kuzorara nevamwe vanhurume. Mashoko anondirwadza kuti saka inini ndini ndinoitwa kuitira kuti ndisazohura. Mukoma zvakangondiomera hazvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu nyaya yemaX. Let us have a discussion. Zvinoita here kuti X wemurume wako arambe achitaura nemurume wako even though vaine vana vose? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi I found my wife's secret love messages, but akaramba zvake. But my messages awa mukoma ndakatomaona. She denied everything but the messages were there. Ndokubva abvuta foni yake. Mushure mekunge abvuta foni akabva adelita. Saka pandakazoudza sisi vake dambudziko rainge riripo nderekuti ndainge ndisina proof. Ivo vakangoti kwandiri, bamunini ndimi makakanganisa. Pamakaona kuti mune messages dai makangoita screenshot makazvitumidzira. But zvino zvekuti zvinongorwadza kana ukasangana nesituation yakadaro, zvinoti netsei kuti unge uchizvigamuchira, unotovhunduka because I never expected kuti
ndingaona mudzimai wangu akanyorera umwe munhurume kuti wakatakura. This was after patumidzirwa a one time photo, but iye akaramba akati hanzi pane zvaainge akatakura zvairema, ndo picture iro racho iroro rakamukatyamadza. Ndikati iwe munhu kana akatakura equipment inorema kubasa, unoreva kuti angakutumidzira a one time photo for the reason why akangonditi ndobva tanitsana. Saka proof handina. Amai guru vakangonditi magara matokanganisa uye zvekare makatomuchenjedza. Handizivo kuti ndoita sei. Munhu wangu uyu ndingamutrepawo sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi munhu wangu uyu ndingamubata sei? Ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Murume wangu ane girlfriend, his side chick, ndine makore 25. Side chick racho iro ruchinondirwadza mukuru kwandiri. Murume wangu ane 30. Then the woman that he is dating is 33 years old. So he takes care of his side chick more than the way that he takes care of me. Vana vari kutambura whilst he is spoiling another woman. Should I expose him? Because kuchurch atori nechigaro ende zvinhu zvinondirwadza. Ndanga ndafunga hangu kuti Sunday ndobva ndangomirawo pamberi pechurch, ndobva ndangoudza vanhu zvose zviri kuitika mulife mangu. Zvinoita here kana kuti ndinenge ndatokanganisa even more? Amai vangu vakangonditi shinga mwanangu zvichanaka, ingawani baba venyu ndo zvavakamboita gore riya vapengeswa negirlfriend ravo, iwewe chingoshinga. Ndoitawo sei? Please help me. Zvinondirwadza dzimwe nguva kana takapfugama tichinamata tose. Ndinozvibvunza kuti saka apa tiri kumboitei? Tiri kunamata tose yet iye munhu achindihurira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Akumanaka zvakangooma azvo vedu we, munhu kusarudza kuenda kuno spoiler girlfriend, vana vachidya nhoko dzezvironda. Apa hanzi vatori nechigaro kuchurch. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi my husband mukoma has lost interest in me. Apa nditoriwo mukadzi akatozvinakira. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. I feel as if inini nemurume wangu we are now housemates because patakatanga kugara tose mukoma ndaishaya kana wekuti ndike ndichifema. Ndaiti dzimwe nguva ndichibika ndongonzouya chete, tobva tatoenda tonorara tose. Uchigeza obva watonzi kotama, tobva tarara tose. Kupiko we tichingoita bonde, but now haatombondibate. Handitombozivi kuti pandakakanganisawo mukoma nashi ndepapi chandakakanganisa chimbori chii. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Ndoitawo sei? Ndotsvakawo here munhu wekuti ndinongofadza nawo naye in secret, because apo patinogara pamaflats, saka pane varume vakawanda mabachura, vanhu vamwe vacho vane mari dzavo, guys that are not even married, rekuti kana ndichida ndinotoswera ndatova bore. Ndotsvaka munhu here wekuti tinenge tichingoti no strings attached. Iyewo zuva raanenge azoona sekunge anenge achida nezvangu, tobva tachizongoitawo bore yacho. Zvimwe kuda kunzoko ane munhu ari kumugutsa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Hanzi paapartment apo patinogara pane mabachura akawanda. Pakaipa. Let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mudzimai wangu ane makore 27 years. Ininiwo ndine makore 36 years ekuberekwa. So handizivi kuti inhau yekuti akambopinda mumarriage 2 times here.
because akaroorwa apo paainge achiri kuchikoro mushure mekunge amitisiwa, ndokubva agara nemurume wake wekutanga, ndokubva vazorambana. Paakauya kunoku kujoni apo paainge ava ne22 akagara zvekare neumwe murume, ndichizosangana naye aihurirwa zvekuti dhu nemurume wacho iyeye. Saka now anogara achingokomplaina achinditi you last too short in bed, ende dzimwe nguva anotaura zvinhu zvinondirwadza, anoita majokes about it achinditi ndinongoita wejongwe, I feel so embarrassed, ende zvinondipa pressure, especially panguva iya yekuti tinenge tava kuda kuita intimate. Ndinotombomutsiura ndichiti saka kana uchitaura mashoko iwawo unenge uchida kuti ndinge ndichiita sei, because iye anototi zvauriwe uchaita 30 seconds inini ndichida kuenjoya, ende zvechokwadi ndinokwanisa kuzoti paya kana tava kurara tose ndinozongoperawo simba yobva yarara obva apopota. The more yaanenge achipopota the more yandinotoluza mafeelings. Saka handizivi kuti ndoitawo sei, ndingamuonesawo sei mudzimai wangu. Saka ndava kufungidzira kuti zvimwe kuda pavarume vose ava vaakagara navo, zvimwe kuda painge paine umwe aimushandisira maguchu, zvekuti isusuwo tikauya tiri natural tava kutoonekwa sekunge panenge pasitomborina kana zvatinenge tichimboita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we anzi pamwe ane murume waakamborara naye, maybe one of her husband aimushandisira mishonga yepabonde, ndokusaka achiti kana ndava inini anondiona sekunge ndisina zvandinenge ndichimuita. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi murume wangu iye nguva dzake zhinji anenge achiona mavideos evanhu vanenge vachiita bonde ende anotondi ignore. Mazuva ekutanga ndinozviblema mukoma because akaudzwa nefriend yake kuti kwava nechimwe chigroup chiriko kuTikTok uye zvekare nechimwe chigroup chiriko kuTelegram. Saka chekutelegram ndo chiri wese, chekuTikTok chinenge chiri nani because chinombopota chichivharwa because vanhu vanotoenda live. MaZimbabwean vari kuita zvinhu zvinonyadzisa, vanoenda live vobva vatotanga kutoita bonde vanhu vakaokera, asi cheko kuTelegram ndo chakangooma hacho. Saka ipapo paakaudzwa kuti kune chigroup chakati, kana ukadownloada Telegram onyora zvakati, then unobva wachizochiwana chigroup chacho ichocho. Paakapindamo muchigroup, saka iyo Telegram yakatosiyana neWhatsApp, inochengeta mavideo. Kune mavideos maybe anotosvika kumamiliyoni evanhu vanenge vachiita bonde. Saka mazuva ekutanga ndingati zvakatombospice up our relationship mubedroom because taiti kana tapedza kudya tageza tobva tati mumachira zvedu tobva tatanga kuona mavideos. Dzimwe nguva taitoona kana mavideos evanhu vanenge vachitoita live vachitoitana vari maZimbabwean, zvaizotiita 10 on nesuwo tobva tatanga kuita bonde kana kuona mavideos. Now atova so much addicted mukoma. Ndingangoti ava nemamwe magroups epatelegram hameno kuti mangani akawanda emuSouth Africa, Nigeria, evasikana vemuAfrica, maleaks chete mavideos iwawo anenge achingomaona chete day in day out, achingomaona mavideos iwawo. Zvino anototsamwa kana ndikamuti ko hamuchiisa foni pasi here tiite tirare, anobva atsamwa. So I don't know kuti ndoita sei. I think kuti murume wangu atova neaddiction. Please help me, ndoitawo sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi it seems as if he is addicted. Atova neaddiction yemavideos aanoona kuTelegram. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndauyawo nenyaya yangu. Ndanetawo nekukumbira bonde kubva kumudzimai wangu. Zvinoita here kuti semunhurume unopedza gore rose uchingokumbira bonde kubva kumukadzi wako, haana kana
zuva rimwe chete zvaro, apo paanongoti kana takarara obva anditi dhiya ndipewo. Iye ava kutoita sekunge tinongozviitirawo chirango. Ndoitawo sei? Anongogara aine ma-excuses. Anowanza kuti musoro wangu uri kutema. Mukoma, the excuses, it is just too much. I feel so bad about it each and every time when I ask her. Pandinozoti ndapedza ndinyatsokona kuti izvi hazvisisiri zvelove, zvava zvekungoti mukoma. So I don't know kuti ndoita sei. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi murume wangu has been hiding money from me and I don't know kuti ndoita sei. Saka nerimwe zuva mukoma ameno chikangonditi dai wambotsvaira mumba mako. Saka mari iyi ainge akaiwandisa muduvet, like akavhura zip reduvet ndokubva aisa mari iyi ndakaiverenga yainge iri 9,000 rands. Saka ndakangoidzorerawo imomo. Handizivi kuti ndoita sei. Should I confront him kana kuti ndongoramba zvangu ndakanyarara? Vedare, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi zviriko here kuti murume anoseva mari chinyararire asingandiudzi kuti ari kuseva mari? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi I am a 20-year-old woman. Ndakachatawo last year. Saka mushure mekunge ndatanga kudanana nemurume wangu, at that time iye ainge aine madhiri ainge achiita. Madhiri acho haataurike mukoma. Akatondiudza even pandakamuudza kuti ini hangu zvemurume anoita zvemadhiri handizvifarire. Akanditi kana uchida kufa nenzara dhila nemunhu wekuti iye anozviudza kuti mari yesalari yaanopiwa ndiyo inokwanisa kuzokuroora uchafa nenzara. Saka iye mudhila mukoma akaita madhiri akapiwa mari yakawanda. Ndo mari yatakazoshandisa kutenga stand. Takatenga stand tichiri mukomana nemusikana. By the time patakazochata tainge tatopedza kuvaka. So zvakazoitika ndezvekudai so. Tainge tiine furniture yatainge takatenga. Imwe yainge iri kumba kwedu, imwe iri kumba kwavo, neimwewo yatakazongopiwawo pamuchato pedu. Plus ndiri munhu anofarirawo zvinhu zveflambo. I want to confess kuti ndakatopa sisi vangu mari yekuti vange vachizoenda kunotenga mimwe midziyo yavakazotipa pamuchato, but iri mari yandakavapa just kungorwadzisawo vegodo. So takazoti tabva kuhoneymoon, I had told my sister navatete kuti ivo vazongosarawo vachizongomeka sure kuti mumba munenge matsvairwa, then they will pack the house for us. Zvimwe zvacho taizodzoka tichiita zvedu. Pandakazodzoka mukoma ndakaona vatete vachigara pamba. Saka vatete ava vaimbogara kuSouth Africa ndokubva vachizorambana nemurume wavo. So ipapo vainge vachigara kumusha ndokubva tachizovadaidza tichiti vange vachibatsira. Now I don't know kuti ndoita sei. I feel as if I'm no longer comfortable in my own house. Ndaiti ivo zvimwe kuda semunhu mukuru vachaoneka, but she has made me feel so comfortable in my house. Handina kana kukwanisa kuzoendawo paromantic period nemurume. Shuwa mukazoita bonde muchiskrima here ipo pamba paine vaenzi? Apa vane vana vane musikanzwa. What am I supposed to do? Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndoitawo sei kuti vatete vange vachingooneka ndisina kana kuvadzinga pamba pangu. Mawani. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndakarourawo musaladi chaichaiye mukoma haatombodi kubika. Iye anototi pandakatobika pakatokwana. Apo patainge tichiri mukomana nemusikana anotoramba kutobika, kutsvaira anongosiya zvakadaro.
kumashure uko takamboita mari tikaitawo maid, but kunozvo ndakamuudza kuti zvinhu zviri tight hatikwanisi kuti tinge tichiita maid. Mukomanashe anongosiya zvakadaro. So now ndava kutopinda busy. Makuseni ndinofanira kuti tige ndichibva pamba at least by 6. Munongoziva kuti mazuva ano traffic inenge yakamira sei kana tichida kupinda muCBD muHarare umu inenge iri traffic. Saka dzimwe nguva ndinotobva pamba kuma 5:30 ndozodzoka dzimwe nguva kuma 7. At that time pandinozodzoka ndinenge ndakaneta. Mukoma kana ndikasasiya ndisina kusuka, zvandinongosiya zvakaita mumba ndozvazvinenge zviri. Iyewo anozoti kana akaswera achibika anenge achingoisawo musingi. Chaanongogona kuita anongovhurira mvura osuka ndiro dzacho so that dzisazoomerera. Saka makuseni ndinomuka after ndapedza kugeza ndotsvaira mumba ndosuka ndobva ndabuda ndoenda kubasa. Kana ndava kuda kudzoka ndinongomufonera ndobva ndamuudza kuti ange achiburitsa usavi hwatinenge tichifanira kuti tinge tichizoseva nahwo usiku hwacho ihwohwo, obva azongouisawo mumvura kuti freezer. Then ndobva ndachizosvika ndichibika. Kana ndisina kuneta ndinorara ndakasuka. Mukomanashe handichaziviwo kuti ndoita sei nemudzimai wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri mudzimai ndine makore 26 years kuberekwa. Murume wangu iye anoteerera amai vake more than inini, uye zvekare ndingangoti vabereki vake, hama dzake, especially hanzvadzi dzake, ma-return soldier, vanokontrola marriage yangu. Zvakawanda hangu handikwanisi kutaura, ndinotya kuti zvimwe kuda vamwe vekuziva vanenge vakateerera. Saka amai vake ndo vanomuitira ma-decisions. Inini handina chandinotaura akakwanisa kuchiita. Zvakawanda mukoma zviri pamwoyo pangu. Asi please kana zvichiita ndiposterei nyaya yangu muzondiudzawo mukana. Kana mukaposta muzondiudza ndichange tichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kune avo vanenge vari single and searching, munouya nema-messages enyu, then mobva machizonyora nyaya yenyu, ndichazobatanidza ma-messages ndobva ndachizomaposta panapa.